Mutorongotanga wega. Mwana akasimuka achibva akupinda mumba akamira padhoo akabva aona moto sofa richibvira. Mubheze irori rakatovhira riri pawaya. Ndobva waenda mubhegi musecho wobva wapisa mabhuku anga ari musecho imomo secho racho hanuna kutombotsva. We often hear people pray, calling upon the Holy Ghost fire to consume their burdens and troubles. However, in Chief Seke's area, the Charakupa family is being tormented by fire itself, an uninvited, mysterious fire. Where it came from and how it started, only God knows. We hear from the family. Dambudziko riripo nderemoto uri kungopisa zvinhu mumba. Dambudziko rakatanga neTuesday last week but one. Mutorongotanga wega. Totozogona zvinhu zvaakutotsva. Tunodzima. Wopinda zveka mune imwe room unotanga kupisa zvinhu chingodaro. Mutorongotanga wega. Tanga zvakaita ndanga ndisipo zvangu ndanga ndambotubudei. Asi ndichinzwa machirapo achati moto wakatangira pasofa. Takanga takagara panze nemhuri yangu. Saka ndakatuma mwana kuti ndondotora tauro mumba. Pane munhu aida tauro kuberekesa mwana. Saka mwana akasimuka achibva akupinda mumba akamira padhoo akabva aona moto sofa richibvira. Ndobva atonidenza akati mama uyai muone. Saka ndakatosimuka ndichitomuti chii ndaitofungidzwa kuti pamwe inyoka. Saka time yandikasvika akabva anditi moto pasofa. Ndobva ndangomhanya mukicheni bva ndabva ndatora bhaketi remvura bva ndadzima. Sofa ririya bva ratodzima ndakabatsirwa nevanhu vaisakurawo mumunda mangu kudzima sofa ririya. Moto ukambochiendera mberi chingopisa kudaro. Chitatu wakamboti mirei china wakazotangazve wakazopisa zvinhu zvakati wandei. Tingatamboenda kunhamo yanga itika kudema tasiya vana. Tikazonzwa mwana akundifonera achiti dedi moto yawatanga. Mwana moto wakatozobvira pisa zvinhu zvese yanga atobudwa aida kutoenda kuchechi. Akatodaidzwa nevanhu kunzi iwe Shane imba iri kutsva mumba kwenyu kuri kutsva. Ndakazoona baba wakutondifonera kuti zvanzi imba yatanga kubvira. Ndopatakabva tauyawo nehama dzangu patasvikawo zvechokwadi tikasvika mudining maparara zvinhu zvese zvemudining zvaparara. Moto wapinda mubhedhuru mangu wapisa pakati pemubhedha. Ndobva waenda mudropu bva wapisa hembe. Ndobva waenda mubhegi musecho bva wapisa mabhuku anga ari musecho imomo secho racho hanuna kutombotsva. Ndobva zvadaro musi Thursday Friday maspeya evana vangu vasikana anga asina kutsva. Makuseni kwakatanga kutsva imwe speya bhedha. Tichidzimura pamubhedha uyu ndobva tatobuda panze takutotaura nevanhu vanganga vauya kuzondibatsira kudzimura moto. Mwana achida kutotora mapuletsi kuti aburitse asuke panze. Achisvika muspeya masisi acho magumbeze ese anga ari pamusoro pewardrobe achibvira. Saka moto uyu wakazongopota musi Friday iwoyo ndobva tatirege tiburitse zvinhu zvese panze tione kuti moto wacho pamwe uri kuda kungopisa mumba. Ndakabatsirwa nevavakidzani vangu kuburitsa zvinhu bva tazvisa panze. Taburitsa panze paipezuva ranga rakuda kunodoka mvura yauya. Ndobva tangotenge tizvise mutakishopu. Mutakishopu zvese takabva tazvititira mutakishopu magumbeze nehembe nei. Saka moto wakabva tanga futi kupisa zvanhu zviri mutakishopu. Zvinhu zvatandaita mutakishopu zvezvi. Saka mazese aya zvinhu zvanga zvakungotsva zvane panze zvatandaburitsa zvimwe zvatandakaunganidza panze. Mumba macho ukangounganidza tuhembe pasaidhi twaibva twabvira. Wakazopesera wakutopisa tabvisa zvimwe zvemagumbezi andadapiwa pa next day akatsva. Vavakidzaniwo nehama dzangu dzakauya nemagumbezi wakati muchifuga nevana magumbezi aya akatsva futi. Vatakuisa magumbezi aya panze pawaya. Ndobva atanga futi kuti se anga akubvira futi ari pawaya. Taitozongona pawaya hembe dzitotsva. Gumbeze irori rakatobvira riri pawaya. Kutsva riri pawaya ipapa. Rakatobvira riri ipapa pawaya.
How much of their property was lost to these fires? Ini zvese hapasisina chatinacho. Hapana. Mainifomu evana akatsva, hembe dzikatsva, magumbeze, zvese hapana chiripo zvekuti kana nyangwe tikawana ngatibatsire alright. Akati zvinhu ngazvidzokere mumba, hapana chinodzokera mumba nekuti hapasisina, tikutongogara zvedu tisina, tototangira pa1 nekuti zvinhu zvese zvakatsva. Zvemudining mese zvakafa, zvomubhedhuru mese, masofa, mabhedha, hembe dzevana zvese zvakaparara. Tikangoda hamusina chinjirimo. Zvimwe zve zvatandatowo zvakatsva zvese zvakazara pamba, takazoti tizviunganidze panzvimbo 1. Zvese masofa, ma-TV, ma-radio, zvese magumbezi nedzimwe mbatya ndo vatati tidzichise panzvimbo 1. Saka musi weSaturday panga pane zvakatsva izvozvo zvese zvakabva zvatsva. Zvinenge zvaomawo nezuva riri kumbobuda iroro zviri kubva zvabva zvatsva zvinhu zvese. Sofa yesa no. Hembe dzikuno dzese. Apa ndipakazombobvira futi zvapanze. Tsoka mukona muti wakadaso mashizha kutodai moto iwo. Tine vana havasi kuenda kuchikora kwedambudziko iroro. Asati ndambosangana nezvakadai sedambudziko rakaitika pano mukati membe yemwana wangu. Ndakambofirwa nemwana wekutanga 2008. Mwana akangofuma akafa, haana kurwara kana kudii. Having lost almost everything, how has this tragedy affected their lives as a family? Chikafu tinochitiwa nezvedu nekuti nedzimwe hama dzekucheche dzinouya dzichitibatsira, asi zvechokwadi chikafu chakatsva. Tine vadikani vatinonamata navo vanoyo nechainacho. Tine vana vari kuenda kuchikoro. Mumwe wacho mukuru ane 14 years under form 3. Mumwe wacho ane 9 years akuenda grade 3. Vamwe wacho vakuenda kuma-ACD, mumwe grade 1. Havasi kuenda kuchikoro kwedambudziko iroro. Mbatya hapasisina. Kuti munongoziva kana zviwo zvaakunovhurwa unenge wagadzirira zvese mauniform evana. Saka dambudziko rikazouya sekuru kuti zvinotsva futi zvinhu izvozvo. As the adage goes, there is no smoke without fire. What could be the cause of these mysterious fires? Inini handingati uri kubva kunani kana kunani. Ningori dambudziko ringa rangosangana naro mukurarama. Ini ndirongokumbirawo kana kune vanozviona vanoita zvechiprofita havo vouya voita sei zvinhu zvooneka kuti chii chiri kukonzeresa kudai so. Kuti nditaure kuti ndinhingi ari kukonzeresa kana nditaure kuti ndinhingi kana zviri kubva kupi kana zvichienda kupi, ini nemuromo wangu handikwanisi. Zvatinovimba nazvo zvinosiyana siyana. Vamwe vanovimba nezvechivanhu, isi tinovimba nezvechechi. Saka vanenge vachiita zvechivanhu vanokwanisa kuda kuti kupinza vanhu mune dzimwe tsika idzodzo, then avanenge vachinamata vangora kutadza kutenderana nezvikudiwa nevamwe. Zvinhu zvazvina kutanga yezvino zvinhu izvi kubva ndichiroorwa musha munomu ndakaroorwa 2004. Matambudziko andiri kusangana nawo haaenderani nezera rangu. Ndine matambudziko akawanda sitereka ndosangana nawo mukati memusha unowu. Ndakambofirwa nemwana wekutanga 2008. Mwana akangofuma akafa, haana kurwara kana kudii. 2015 tongana muchirangarira pane vana 3 vakanzi vakatorwa nemvura kudema uko nemvura. Mumwe anga ari mwana wangu iye. 2025 2026 ndasangana futi nedambudziko rakadaiwo. Saka zvimwe zvinorema zvandinenge ndisangana nazvo.
What do family members and friends think about this strange occurrence? Nyaya iri pano iri kunditwisawo mwana wangu kusangana nezvakadai. Aiwa ini handisati ndambozviona kubvira kuberekwa kwandakaitwawo kusvika pari zvino zera randinaro. Handisati ndambosangana nezvakadai sedambudziko rakaitika pano mukati membe yemwana wangu. Ini zvakatondityisa nokuti ndanga handisina nguva ndatobva kuno kumuna December tichitofara. Saka pandakatozvinzwa ndakatonzwawo kutya ndikatoshaya kuti chii chaitika. Ndikanzwa zviri kuramba zvichiitika zvichikondinya. Saka inini nanhasi ndichiritori nekunetsekana nekukatyamadzwa kuti zvinhu izvi hatisati takambozvinzwa kumhuri kwedu kwakaberekwa vana baba vedu kwatakabva hatisati tambonzwa zvakadai zvichiitika. Saka inini zviri kutondityisa nezvaakambosangana nazvo mumashure zvekuti akafirwa nemwana 2015 akangoenda kurukuwa nevamwe achimva afa. Saka nanhasi ndichitori nekushamisika kuti zvinhu izvi zviri kubva kumusha kwakaroorwa vatete vangu here, iri mweya yetsvina inoteera mwana musikana, kana kuti ndezvemusha maaroorwa, kana kuti ndezvemunharaunda maagere. Ndichizvitora inini kana mubhaibheri zvirimo. Jobho akatosangana nematambudziko iwayo. Hazvo kuti Jobho anga asinganamati, ainamata. Ende Jobho haana kubva mberi pamwana kuti asangane nezvakadaro. Jobho akatenga zvinhu zvakakosha kudarika zvinhu zvakafarira panapa. Asi Jobho haana kutuka Mwari. Saka ndipo kuziva kuti Mwari pane paada kundisvitsa. We speak to a pastor to gain a spiritual perspective on this case. Upenyu hwatinorarama unotangira munyika yemweya ozoya panyika yenyama. Mukutaura kwechirungu tinoti the spiritual realm is the parent realm. Ndo kunogadzirwa zvinhu zvatinozoona zvapanyika izvi zvine zvagadzirwa munyika yemweya. That's why tichinzwa Bhaibheri richiti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika, which means denga, the spiritual realm, ndeine zvekuita zvinoita kuti tizonge tiine zvatiri kuwana. Ndiri kurevei, ndiri kuti chiitiko chakafananisa chiitiko ichocho hachisi chiitiko chekuti togona kudhirira nacho kukomenda nezvacho tichitarisa panyama, asi panenge paine zvinenge zvakatoitika, zvinenge zvakaorchestratwa munyika yemweya zvinoita kuti tive nechiitiko chakadaro. We also hear from a traditional healer offering an African traditional perspective. Muti muzhinji unokonzerwa nekuromba kunoita vanhu. Kutanga nungo chaidzo dzekushanda ndodzinotumwa kuti vana kana kuti vanhu vakuru kana kuti vana bereki vedu vazosvike mukuromba zvinhu zvakutambudza vanhu nhasi. Mito mizhinji iyoyo kazhinji kacho isandawana ndiyo inopisa. Pasi chigare kwakusina machechi uye kwakusinawo zvinoita kuti vanhu vanamatira takuita mazuva ano ekunamata chiburikidza naJesu Kristu. Saka zhinji zvaitika vana baba kana vana sekuru madzitateguru vaienda kune imwe mweya unokumbira kana kuti vanokumbira kana kuti laki kana kuti vanokumbira zvokurima, vanokumbira kuti vanoita a partnership nespirit kuti mimi mukatibatsirawo tikakohwa, imi muzowanawo chakati chakati, mukatibatsirawo tikawana mari o tikanovhima o tikachengeta zvipfuyo zvikaita tichizonewo muripo tinozokupaiwo iri spiritual transaction. Ende kazhinji kacho zvinhu izvozvo zvinogona kusaoneka pamageneration anenge akazvitsvaga, zvozobuda pageneration imwe. Ndozvona takuwana moto uri kubaka, takuwana vanhu vachiridza ngoma mumba, vanhu vanokuona imba ichiita upside down, all those sorts of things. Kozoitawo zvokuti kana kuti munhu ari kutsvagawo kuti ndinhingi ari kutsvagawo kuti dai ndararamawo, dai ndawana mari yakawanda, dai ndafambawo neGD6, dai ndavakaimba kwakati nekwakati. Sandawana urumbwa hwakakura hwekuti munhu akaitora akaisa mukati memusha wake anenge achitsvaga kupfuma, asi paari kutsvaga kupfuma acharasa mhiko dzinenge dzakanzi iye aite kubva paakazvitora. Mhiko idzodzo dzikarasika pachazova nekuti sandawana iya yakutsamwa kuti ko iwewe wakurasa mhiko dzedu dzatakati takawirirana kubva pakutanga. Inobatidza moto zvekuti misha yese inoparara, nyange vanhu vakapfeka hembe chaidzo pamwiri pavo inokwanisa kupisa. Chimwe inogona kukwanisa zvinhu izvozvo pure witchcraft. Zvongoto ini ndatongovengawo munhu handidi kunge ndichimuona achibudirirawo, ndikurwadziwa nekuti imba yakavakawo nevana vake, ndokwanisa kutongo orchestrata zvondo orchestrata
ndichishandisa maybe wozita remunhu, ndichishandisa mutupo wake, or ndichishandisa ropa rake, ndichishandisa anything that links to him or to her. Ndakutoorchestrate. Akumuka akuona moto, akumuka akunzi mwana arohwa nemheni, mwana angokolapsa kuchikoro, zvadai so. Saka one of those things zvinoita kuti tinge tiine zvinhu zvakaita so. Chidhomazve chinozviita kuti chinokwanisazve kuti ndakatorwa mumusha menyu ndichishanda mukati memusha wenyu, izvezvi maakundikanganisira kana kuti maakuti ndibve ndiende ndinoenda kupi. Chinokwanisazve kunopisa musha kana kukwanisazve kurwarisa mhuri kana kuti chinenge chakutora zvachakakupai, chinenge chakuparadza zvese, asi hazviri kuti chinobuda mukati memusha, hachina kwachinoenda. Dambudziko rinongosvika richipfuurira richienda mberi. Zvinogara zvindinetsa zvindikachamudza ndozvokuti moto wacho uyu kana tiri kuti ndezvema-evil spirits uri kukonekta nei? Pane something here chinogona kunge chiri point of connection, because isusu even muchichiona unonzi hakuna mushonga unobatira pasina chironda. Saka kana zviri zvema-evil spirits vanoda they need kuita inonzi self introspection, kuti hapana here even kupiwa something nemunhu, because munhu anondipa ire gift but ine zvainazvo kumashure. Saka chandinotokuudza ndechekuti kuna vana mate Mwari mweya mutsvene avazarurire kuti if this is this, voona kuti ichi ndochakonzeresa ichi ndochakonzeresa, because vamwana kutsvaga kwese uko but pane ka small thing kari kuita point of connection kuzvinhu zvakaita sei izvozvo. Mwari ngavangondirangarirawo kuti ndikwanise kuti ndinhingi mutemo unozviramba. Jesu tinoti zvinhu zvakadai hazvibvi bedzi, asi kubudikidza nekutsanya nekunyengetera kwakasimba. What is the way forward for this family? Where can they find help to bring these fires to an end? dai Mwari vandirangarira matambudziko aya aganhurwa. Mwari ngavangondirangarirawo. Chandingatongoti chatinongoita isu zati zvese zvinokundwa naMwari, kuti ndikwanise kuti ndinhingi mutemo unozviramba izvozvo. Asi zvese zvikuitwa papa tinonamata ipapa matongobva kusvika kubva izvi vechechi vanouya, mapasta anouya, vakasiyana siyana vanouya vachinamata, kureva kuti tine kutenda kuti Mwari ndo vakatenda kuti zviitike, ndivo zvavanozvipedza. Vanhu vari pano vanonamata, iniwo ndinoendawo kukereke. Saka vanhu hama dzavo dzavakabatana nadzo dziri kuuya dzichinamata pano, dzichimirira dambudziko irori vachiti miedzo inoitika tinozvikunda naJesu. Kana kune vabatsiri vemweya vemachechi ndovatiri kuda kuti vazopedza dambudziko iri, vauye pano vazotaura nemhuri yangu, vavabatsirewo vaprofita, mapasta, vese vanoda zvechechi zvaMwari, vanoverenga shoko raMwari, vauye vazobatsira vana vangu. Saka ine chandinokurudzira ndechekuti besides vambotsvaga kuti zviri kukonzereswa nani kana nani, vanofanira kuita inonzi self introspection yeupenyu hwavo, kutsvaga kuti hapana here zvichida patakambodaiso kana patakambodaiso, even patakambonetsana nemwe munhu, because hana yako inogona kukuudza kuti hapana here patakambodai, hapana here zvatakamboita mumashuromu through zvataimbotenda, kuti hapana here zvatakamboita even especially kuti kana taimbotenda muchivanhu, kuti hapana here zvakaita zviyo zvekuti
vanhu vanoshanda zvavanotenda vanonzi dai woipa musha penyu, dai woiwozoita move away kubva ikoko wakuenda kuti ndakunamata, kuti hapana here zvakambenge zvakaitika mumashure maringe nekutenda. Nokuti zvinhu izvozvo zvinoita kuti pava nepoint of connection. Kana wakaipa akuita zvinhu zvake, pane connection yaanoita through zvinhu zvakamboitika kumashure zvataitenda. That's why zviye zvinzi kana tatendeuka takuti hakunamata tinoita salvation yakabatanzwa netrue repentance, yekutendeuka kwezvokwadi kuti Mwari ndaimbotenda mune zvakati, asi nekuda kwekuti ndakuda imi Mwari ndakureurura, ndakuzvidurura, ndakusiya zvese. Ina handikazi kuti chii chingakonzeresa dambudziko iri, nekuti tiri munyika zvinoitika zvakangowandawo, ndingazive kuti chii chiri kungoramba chingokonzeresa. Vanouya ndo vachauya vachataura manje chikonzero chiri kukonzeresa kuti dambudziko iri riitike mukati memba yenyu. Indovimba naMwari. Saka muri kuona kuti kana pabatsiro pabatsiro kubatsirwa panapa musha handisitodi kana ng'anga kana godobori, handisi kuda izvozvo. Ndoda vanoziva Mwari, kuna ndoziva kuti Mwari ndo anza yangu. Nditori well-versed area iyoyo, tosangana nema-issues akadaro, asi ma-issues akadaro manje anoda yatinoti iyo priesthood, because much of these things they are programmed. Number one, anenge aine legality. Yatinoti legality munyika yamwe ndeyekuti unogona kunge mimi mwine kutenderana nespirit iyoyo. Saka ini ndikachina kunokurambanisa hai azvibudi, rafana kurambanisa baba namai vari kudanana kuti ndakukurambanisa ndi iwewe pache zvako kana une zvanonga wakabata. First of all unofana kusabvura legality iyoyo kuti mweya iyi ndakuda, kana pane zvingakuripa kwakazvitora ikoko dini oripa. Ndo number one iyoyo. And number two, Jesu tinoti zvinhu zvakadai hazvibvi bedzi, asi kubudikidza nekutsanya nekunyengetera kwakasimba. Kazhinji ndo zvatinozonge takunamatira vanhu tichini tsinga mhepo idzo kana zina legality dzinotongobvawo nekukasika. Asi kana une chakabatira ukaona zvichiramba chidini zvichidzoka, because you have something that zvinoita kuti zvidzoke ikoko. Ndinotokurudzira mhuri iyoyo kuti kana isingakwanisi kuita zvematare zvemasvikiro, zvinhu zvakadai so zvinenge zvakuda masvikiro, nekuti zvinhu zvakatorwawo nemushonga, zvakatorwa nemushonga. Asi kana vachikwanisa havo kuzowana vavanoti ava ndo vanokwanisa kunamata, vanokwanisa kunamatira kuti musha usatsve, zvinenge zvisina kuipa. Asi zvinhu izvi zvakaitwa nechivanhu, zvakaitwa nemishonga yechivanhu yeurombwa, hazvikwanisiki kuti zvinge zvichingonzi zvinobatsirwa nevanonamata badzi. Panenge pakuda kurwa hondo huru, nekuti zvinhu zviri kusanganikwa nazvo izvi hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo, ende hazvisi zvinhu zvinongopera nyore kuti zvamukanasi zvangopera, nekuti zvinhu zvinototyisa. Chandinotongotenda nekukurudzira chekuti iye asati atomboenda kundotsvaga kuti ndingabatsirwe nani kana ndingadi, anofanira kungozvinamatira iye ari ega kuna Mwari, achizvinatsa, achizvikumbirira, nokuti pamwe pacho hatiziye kuti zvatakatadzira Mwari kana zvatakadii. Kuzvinatsa azvinatsa, azvikumbirira kuna Mwari, ozvinamatira kuti Mwari vaite kuda kwavo vega, nokuti inini handina hangu chandinotenda chimwe chisiri Mwari. Kurudziro vanhu ngavanamate uye ngavatsvake rubatsiro kune vanhu vanonamata zvemachokwadi, because kazhinji kana wawirwa nedambudziko, problem inoitika unogona kungoti chero kwabva nerubatsiro. Kazhinji ukawirwa nedambudziko, ndamboona vamwe vanoti vanokriticize kuti musaenda kun'anga, but munhu ukawirwa nedambudziko unogona kungoti chero kwauya nehelp. Saka ini ndokukurudzira inenge iti vanhu ngatidzidzei kutsvaga rubatsiro kubva kuna Mwari uye kune vanhu vaMwari chaivo chaivo. Unoona kuti vanhu vaMwari une kunzverwa wakuziva kuti munhu ndi, because unogona kunge uchitotsvaga rubatsiro wotozobvapo wane matambudziko akawanda kudarika wasvika nawo ipapo. As Ignatius Charakupa believes that only God can allow trials and tribulations to befall his beloved ones, we hope that he will find the proper help he needs to put an end to this torment.